uri type muma magazini unenge Lamborghini ukasvika paspoti unopedza maspoti ende futi uri hoti ndikaita mayusa nchakukwidza boti. Nasi ndina brother wangu ava vati vanoimba saka toda kuti vambonza vambokupai masembo zvisi mda munonzani Mary Bikadeshi rekubasa ndore basa nice inachataura zvakawanda takutongokupai mushini run it Mike straight up Mary Bikadeshi out of keshi mwana iwewe mwana iwewe mwana iwewe mwana iwewe mwana iwewe mwana iwewe yeah. Uri mami wara mami wara mami wara uri mami wara mami wara mami wara uri type muma magazini unenge Lamborghini ukasvika paspoti unopedza maspoti ende futi uri hoti ndikaita mayusa nchakukwidza boti. Vanomboita vachitengawo zvakwana haro kwapinda kuma trust bati mamomfelo kazi king popo majimbo sekasi uzoitola kajanu hleze makoneni bati chikururudo kwete kufema. Aha. Zvikanzi ndiwe iwe wewandinoda ndiwe iwe wewandinoda ndikakushaya ndinoshaya ndikakushaiwa ndinoshaiwa nyaya. Come do the lady, hey come do the mama. Come do the lady, hey come do the mama. Handidi kuti gu mbuke kana zvangu kukushaiwa ita dzimwiri hatikanganwe Jehovha saka igospel zvikanzi Mary Bikadeshi. In the day when I cried out, you heard my call. You made me bold with strength in my soul. So for your sake we face death all day long, a future glory, and nevertheless, Father, you holy. Munafimuzamaro mbekuva muguru, but you reveal yourself and raise up Guluva. Heavenly King, nothing compares with you. So as long as I breathe, I'm gonna believe in you. For when I am weak, then I know I'm strong. Yeah man. That's a great one. Saka mdala vanonakirwa nengoma renyu wada kuzotsvaga vanokwana kuti une Facebook page kana Instagram. Okay, which is nice, which I kind of like. I'm gonna go deep skyrockers. Ora bro, ari kushare page saka ufana uzoita ma pages and which I appreciate. That's okay. Thanks bro. Yeah. So guys, thank you so much for watching this one. Make sure you subscribe to our YouTube channel and also with us. Make sure to hit this number that is on the screen right now so that you can advertise your business with us. Also follow me on TikTok and Facebook. Thank you so much guys.